Zvatanga futi vana veZimbabwe ndadzoka neimwe nyaya panapa iri kunzi Zek bought tailors and vest is worth 9 million 6 days before election. They never arrived. Hazvina kumira zvakanaka. Nyaya ndikusangana nayo panapa pazimlive.com ndo yabudisa nyaya iyoyi pari kunzi corruption allegations engulfing the Zimbabwe Electoral Commission ZEC have deepened. Their Zimlive was shown evidence that the elections board ordered 2,000 non-flushable toilets on the eve of the August 2023 election at cost of 7.6 million. The toilets priced at an astronomical 3,800 per unit when they retail for about $300 in South Africa were only delivered in April this year, 8 months after the elections. Questions will also be asked of the Finance Minister's Chief Paymaster, Permanent Secretary George Guvamatanga, who okayed the payment on September 7, 2 weeks after the election had been held. Saka apa nyaya iri kuitika ndekuleso vakaorder matailets guys. Alright, nyaya iri kuitika ndekuti vakaorder matailets handiti according to Zimlive panapa vaorder matailets haana kuunzwa matailets vanga vaorder acho panguva yavaida kushandisa panguva yesarudzo, but panapa patori 8 months ndopari kuzi matailets acho ari kuzouya. Unoona zvimwe zvinhu zvinenge zvichiitika even wakateerera amount of money yacho inenge ikashandiswa ndosoona kuti even ma-elections yacho pakaranwa aya zvinhu zvacho zvava zvingori pasi. That's why almost 80% yeZimbabwe haina kufara ne-election yakaitwa. Vanhu vaingocomplaina kuti mabhaloti anonoka kuuya, vamwe vachiti mabhaloti acho quality yacho iri pasi ichichiye stuff. Izvo kunenge matailets arikudza ngatoodwa kudhara ikoko akasadeliver in time. Ndo zvimwe zvezvinhu zviri kuitika. Saka apa kureva kuti vanenge vakatozotora futi imwe mari vobva vaita plan B yekuti pange pachiwanika matailets, because ukatarisa mapolling stations kwese matailets anga atoriko, anga atongwa. Mheno zvavakazoita ikuhaya kana kuti vakazoita ikuita sei, but pana 8 months after election pari kunzi mamwe akungobudikira akuuya manje. Apa ameno pakati vanga vatry manje kuda kushingana nemunhu wacho wanga wakapa mari kumudza kuti aiwa isidza kudzosa mari yedu kana kuti uita sei. Ndo nyaya iri kubudiswa panapa mhuri yeZimbabwe paZimlive.com. Yanamba ndangoya nayo nhasi ndakakubatirai.